Makadiko muri Zimbabwe. Tiri kusangana zvekare pano paPahasha TV. Nhasi tiri kuMashonaland Central kunyika yeShangure kudunhu raChief Makope. Kune chiitiko chinokatyamadza chakaitika kune rimwe purazi riri kuMvurwi. Change tichikurukura nhasi nejinda raMambo vachititsanangurira zvizere hanzi mbavha dzemombe dzanga dzarura, asi mapurisa eZRP vari kushanda zvakasimbarara vachibatana zvekare nemapurisa ekwaMambo nevagari vemunharaunda iyi kuti vaedze kubata makororo iwaya. Ngatiteye nzeve tinzwe zvizere munyaya iyi. Ichokwadi muri yeZimbabwe tiri muno maChief Makope vatsva vanenzi vagoni kutisambara. Inini ndiri jinda ravo guru ndirenzi Knowledge Makope uye remadunhurirwa ndichinzi kane mavara kana kuti Chisose. Ichokwadi dambudziko riripo ndere vakomana vanofamba usiku vachislota mombe kwadzinoenda hakusi kuzikanwa. Muri kuona semufananidzo danga riri panapa iri, dzimba dziri panapa, ndifunga panogona kuita kana kuti 4 meters kana kuti 3 meters. Unozongoerekana mangwana mombe hamuna, asi chinoshamisa vanoenda kana panext door mombe iyoyo hainzwike kana mutsindo, hainzwike kana kuchema. Mangwana vanozowana mabhonzo chete, steki yese inenge yaenda. Saka chikumbiro ichocho takazochipawo ku head office yedu iri kupadhuze panapa pastation panenzi paChombera. Ende zvichokwadi chiemo ichocho chakatambirwa ndokubva vazesa maneighborhood watch. Iko zvino zvinenge zvatidererei, pane mifananidzo yamuchaona mombe dzasara mabhonzo. Iyi nyaya yakaitika zvechokwadi papurasi panenzi paMapere iri anda Mborwe. Kune mombe 6 dzevamwe chirikadzi vakatorerwa mombe idzodzo ndokubva dzangoyambutswa karoad. Ndofunga kanokwana kana kuti 100 meters ndopakaslotwa mombe idzodzo dziri 6. Hapana kana 1 yakachema, kwakangosara mabhonzo. Saka tichibvunza varidzi vemombe idzodzo vaitsanangura kuti isusu takangona mabhonzo chete, asi midhindo yemota takaiona ndobva taedza kutresa. Asi takazotsvaga vemusha vakomana vakafanana semayuthi ndivo vaipota vachigarira mirodhi yese vachisamatanda. Asi pari zvino mbavha idzi dzinenge dzatidererei, asi polisi yepaChombera tinozvitenda zvikuru vari kushanda. Tine vamwe vakatosungwa vanotora mombe vachiuraya vachiendesa kumabhucha kana kuti vanoendesa kupi hatizivi, asi zvinoitwa usiku.